VP Constantino Chiwenga in his 10-day Iowa as the acting president. Toona panapa pari kunzi he is now being forced kuti aite or to order some arrest pamamwe ma-individuals anozivikanwa kuti aiwa they are being aligned aiwa nemutungamiri wenyika vachiita mashady deals kana maacts of corruption. So moziva kuti VP Chiwenga ndowakabuda wakati aiwa corruption is now a security threat kunyika yeZimbabwe. Panapa zvobuda zvichinzi in his 10-day aiwa ari kupa kutonga as the acting president pane maarrest anogona kuita. Sanapinda mashuka mudanyiko panapa notibva subscribe or like or turn the bell icon. Tinapenda Majera Jeros anoposta these pictures amuri kuona panana Chivhayo nana Mike Chimombe nana Sapukanya ne the constitution. Panapa anobva abuda achinyora achiti tichipinda pahendo yamajara Jeros anobuda achinyora achiti President Chiwenga whose area of responsibility is economic sector ministries is vowed to crush corruption, which he says is a security threat and impending economic growth in our country. He has hinted that in his few next days in office he may be forced to order some arrest. Panapa domashwa nobuda toka panapa arikunzi aiwa VP anogona kuorder some arrest atigona kuti aiwa kana mamwe leaders aripo aiwa vanoregera vanhu vari kuita corruption ava vari ngori free vachiita zvavanoda. Ndo mapicha muri kuna anana Chivhayo nana Sapukanya avo. Toona panapa macomment section vanobuda vachiti imagine if works up tomorrow and say Chivhayo must be arrested immediately to join Mopofu eri Chimombe kunofiwa. Majara Jeros anopinda achiti kubata mwana wechidhoma kunonetsa kani. I have never known anyone succeeding in apprehending mwana wechidhoma. Zvopera zvakanaka. Vamwe vanopinda achiti let's see how it goes. Mwana anopinda achiti time will tell. Mwana anopinda achiti ndipo paunoona kuti pane opposition party kuzoita opposition iri mupati kwacho makainfiltrata Triple C nana Chabangu venyu but zano yenyu ndoitori ne strong opposition. Vanopinda achiti well, you can properly balance us. What is the net effect of that? Vanopinda achiti musadaro shumba vakadzoka kulive isati yapera chikurubi yazara nevene vevana. Mashoko anobuda achitaurwa panapa nemacitizens vachishuwa kuti aiwa people vanotofarira kuvatonzwa kuti vana Chivhayo vabatiwa, vana Chivhayo vaapprehendiwa vaiswa musungo. Vanoda kuti vanonyatsozivikanwa kuti aiwa ndovakaona vari kulota maresources enyika. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu. So mafungiro enyu musana subscribe or like and turn the bell icon.